Maita basa matipa hembe dzakanaka. Mutivigire bhutsu. Size ani? Size 1. Ehe, nechii futi? Neuniform. Nechii? Mabhegi. Mabhegi, hamuna mabhegi. Oh. Anouya andika. Anouya anditi chiuya kunako. Uya. Touya nawo andika. Nyarara. Chitaura iwewe. Maita basa matipa hembe dzakanaka. Muye nebhutsu nehembe. Size ani? Hauna bhegi yekera. Unoenda nechine plastic. Saka munovaisira pai vachienda kuchikoro mbuya? Unoenda nechii nembuva iri pai? Ndoenda nebhegi. Nebhegi. Saka asina bhegi ndeuyu? Newe hauna bhegi. Nani asina bhegi? Neni. Newe matinza muna bhegi here? Havana. Sike iwe wakatengerwa nani bhegi iwe? Namama. Wavo vamwe ndo vasina kuzowanawo mabheke. Saka mimi muchingotarira vachingoenda saka mimi makaisa pai? Mapepa. Mapepa. Mumwe mbuva. Saka bepa rako rembuva riripi? Manya anotora tione. Chimanya anotora bepa rako rembuva tione. Chimanya. Chimanya imi munotora mapepa embuva. Manyai tisati taenda. Chimanya chimanya ndo zvinoita munhu akangwara. Chimanya anotora bepa rako rembuva mutiratidze. Chinda unotora bepa raunoisa mupako. Unzi kuchi? Mupako. Washaya bepa rako? Saka une wakaisei? Chibage muchionepi? Mangai. Mangai saka zimatobika. Mozobika. Wewe ndio nebheke. Horaiti. Iwe rako riripi bepa? Tione bepa rako iwe. Haridonhe riri. Iwe riri rakapetwa. Riri rakafoldwa wena. Wotoratidza kuti saka rodero wodii wodai. Wotomanya. Woda kuchikoro. Ko mvura wodii? Unoona chigubu chigubu. Chigubu chiripi? Unongononga. Mai unotora choni. Iwe! Ma lunch box. Guys, mumwe munhu achitoshinya kutoti zvinhu zvangu zviri kundiomera guys. Mozvionawo here? Eh? Uwe une wakaise urokwa zviri vhinze here iwe? Une wakaise. Unoisa nechipadivi. Iwe rako riripi saka bheki? Ndo iro rakatogwara uyu. Oh, wakutondipa saka ndienda nawo ndonoisa hangu mumbu yangu. Nhaiwe. Ko bhutsu idzo dzisina kukwana uya akwani here uya? Ndokwana. Akwana anga atodziclaima uyu. Iwe unopfeka size ani? 5. Saka size 5, size ani? Mutwin size ani? Size 4, size 5, size 1, size ani? Size 3. Saka size 1, size 4, size 3. Hayi bo. Haudaro. Unouraya bhutsu. Size 6. Sei sei guys, nhasi tiri pane pamusha wandaiti kune vanhu kana une hembe dzevana vanokwanawo kuna gogo vane vazukuru vavo vakawanda ndotosvika kuma 40 ndingasingakanganise, ndikati aiwa tofanira kuva surprise kana tichinge taita sei ndadzokera kuGokwe. Saka ndokumusha kwatauya kunoko. Imagine pane matwins futi. Saka matwins asi mazuva ndapi iwe nani? Iwe uri chii? Mhoro. Unogara ipi? Pane iwe mhoro, iwe mhoro. Wasoda kutondimbundira kuti simudza kai. Iye zvakafanana, uyu wakazoreba. Zviri sei? Maenda kuchikoro nesini? Oh, kwakuchizipiri ano mukuru ndeupi apa? Zvichitehwa nani? Ko uyu ndewani? Iwe namba ani? Yes, iwe mhoro, mumwe wacho haisirume uripo. Saka izvozvizvi takutombosenga zvinhu, tozonogara pasi andika tatakuvigirai masenga zvese. Saka handei, let's go. Yeah, matwins for Gokwe. Hakuna kwakazara matwins guys, competition yemapasi. Tisvikewo aripiko vazukuru vamwe vachoni vaendepi? Kunochera mugodhi, unochera kudai kuti zvidii? Aone mari mugodhi sei? Wacho ari kure. Mugodhi wacho unocherwa kupi? Kure. Wari kucherera mugodhi ari kure here? Kure kure kune mugodhi wacho. Saka anotsoka izvi. Vaenda kuseni. Mugodhi wacho vari kufuma. Wavagari pano nemi. Kugara papi? Kunogara apa. Murikungondisa mumba. Ko ndikakubirai? Eh, makachena. We, mukisheni muri smart umu. Mukisheni muri smart umu. Mumuone here vasikana? Ai, mbuya vari smart ava. Indogara hangu ipapa. Asi pachazo Makadii henyu gogo? Tiripo makadii? Sinani. Vazukuru ngavauye. Uyai upwere hwose uyai. Chigarai mbuya. Tui. Makadii henyu? Uye vazukuru vacho hepano chaivo chaivo ndivapi? Ndiwe? Oh, chitarirai uko. Vakawanda vanhu we. Vese ndovapanera. Vamwe vose pa next here. Ndova next. Gogo vedu vari kuno kuvillage kwa kuvillage kwa kwaMugudhura. KwaMugudhura. Ehe. Wakatiza ndima eh. Wakatiza ndima. Ah, tafarira kuzivai. Ndota ehe. Ah, neniwo ndafarawo nokukuzivai. Indonzi Sharon. Saka ndakambouya gwendo kwadarika. Ndokubva tazopererwa nenguva ndokuinda tisina kuzokuonai, ndobva ndazoona mapikicha asisi Joy, ndobva ndati ah, chiregai tiite sei, nditsvake tsvage muvanhu kuti hakuna here vane vangori nezvavanazvo, nyangwe zvisiri zvitsva zvinobva muchitoro, asi zvinokwanisa kudii kundoti vamwe vanhu vachenewo. Ehe, handina hangu grocery randa ndakapuwa nemunhu kuti ndinge ndichikupai, asi ndakangokuchengeterawo chigubhu chemafuta chimwe, ndochandakakwanisa kukuchengetera iwo. Naye Mwari akugamuchirei. Amen. Amen. Saka mbuya, pano mune vazukuru vangani? Panapa nditi apa pane ngani? 1 2 3, toti 1 handitya, 2 3 4 4 5 5 6 6 7. Mukomana ari uko kubhora kurodhi. Kwadi kuuya pano wo 7 wacho? Wandataura uya mukuru uya. Ne 8 newaenda kuno. Saka mune vazukuru 8. Mukuru ndewamati vaviri ava vaenda kubhora newaenda uko. Handiti munozoziva kuti unokwana chindeupi. Vazukuru, chimbotsanangurai kuti ava ndevani, chichakatika mugare navo, ava ndevani, chichakatika mugare navo. Ava vari two ava vana vemwana wangu musikana wokutanga. Saka akafa akavasiya vari vadiki diki, vakafa nekensa yemazamu, ndikabva ndachengeta kusvikira nanhasi. Mai mbuya vavo kubereka mai vavo ndibva vazoshayikawo futi, ndibva ndongosara ndinawo. Alright, matwins aya. Matwins. Akafanana, maona twins. Then toenda pana uyo. Uyu mwana wemwana wangu musikana anotevedzana nambuya veuyu musikana mukuru, ndiye akatisiyira mai veuyu. Saka murume wavo vakanga vawanikwa kuno kwaMahachi. Muzukurusikana ndiye anga ane vana ava? Ndiye ane vana ava. Mwana saka alright, muzukurusikana wenyu ndiye ane vana ava, kureva kuti mbuya vavo ndo mwana wenyu? Mwana wangu vabva vashayika. O, vese vakabva vashayikawo, rendahwisisa. Uyu futi mwana wemuzukurusikana? Baba Aiwa, vake uyu ndivo mwana vakashayika. wemwanasikana. Mwanasikana vanotevedzana nambuya vekwava. Muzukuru wavo zvo? Ehe, uyu Mwana achiri mwanasikana. mwana womuzukuru. O, ava vana vazukuru. Ava vana Mwana womwanasikana vemuzukuru. wavo. Mwana womwanasikana. Chii chakaitika ngomwana womwanasikana? Murume wavo ndobva vashayika, ndobva ndazongochengetawo vana. Iye akabva akungozvibatirawo batirawo kuti aone vana kupinza chikoro manje. Mari yacho haikwanirani. Wo ari kubasawo? Ai, ari pano kwaMuchimwe apa, ndipo anongobata bata aripo. Zviita seiko? Remumba. Remumba. O, unotsvaira muno mugokwe? Ane vana vangani uyu, uyu mai uyu? Mai uyu varipo vatatu vasikana. Uyu neupi neupi? Nemukomana waenda uku, neumwe musikana akaenda Harare, mukuru akapedza form 4. Pane chikomana chichenjeri ichi. Ndiyo mai vake vari kuSouth, kuenda kwavakaita havauye, vakangondisiyira chiri chidiki, nanhasi ndinacho pano. Oro ivo. Kubaba vacho? Ah, vari ikoko vachionerawo kuSouth. Asi maZimbabweni? Eh. Munongokwe baba vacho futi? Eh. Havatotumiri kana chibhurukwa? Ah, kana. Kana. Vakangoya mbva vasiya, ndobva mwana womwanasikana. Eh, vanotevedzana namai veuyu. Toenda vane uyu. Uyo ndiye mai veuyu. Ndivo. Mai veuyu? Mai veuyu. Asi nekuti ichi chikomana ichi, mai vacho ndo vakuru kusiyira mai veuyu. Mwana futi womusikana wavo. Musikana. Muduku uyu ndiye musikana muduku pane vose, mamai veuyu. Mai vechichi chitsvuku ichi ndiye mudiki anotedzana namai veuyu. Saka vazukuru venyu vese munavo panapa, toti vana vevanasikana kana kuti vazukuru vemwanasikana, something like that? Pane vazukuru vemwanasikana, kozoti vana vevanasikana. Hakuna vana vevanakomana vari pano? Hamuna kumboita vakomana? Wane. Ane one wakarovawo futi. Aripi? Ari kuJubek. Nanhasi handimuzivi, paakangopedza chikuru akaenda. Akaenda gore ripi? Ah, zvanotaisiwa pamwe ane 25. Vakangotamira muno apa, vatokura vari muno, vakangotamira muno, hatina. Ava ndisahwira wangu. O. Ndisahwira wangu. Eh. Ura, chitiudzai, mamuchitaura kuti kudii? Ini ndandichiti ava gogo ava ndo vari kurera vazukuru vese ava. Vama sekutsanangura kwavanga vari kuita, ehe, hakuna chimwe chatakamboona. Iye mwana mukomana wacho vanongomutaura kuti Semu, hatina mumwe musi one watakambovaona munomu. Vakasvika 20 ani, if not 2015, it's 14, kusvika nanhasi hatisati. Tichametsi, 2015 nayo kusvika pane mayezi mangani? 7 years. Hatisati 7 years. Ko tambovaona. kare maigarepi? Vaigara kuChevecheve. Chevecheve iripi? Kuseri uku. Muno mugokwe futi? Ehe. Makazotama henyu koko kwabva matsvaga kumwe. Alright. Asi saka iko makasiya futi hama? Eh, Ah, ndakangosiya hama yangu inonguva kansele anonzi Marusi. Ndiye akazokuunzai kuno? Ah, ndiye akazondiuyisa kuno, ndiye. Kwakusingabviri kuchagara? Ah, hakurimiwi. O, hakurimiwi, ndosaka makatama. Alright, hanzi? Ndio kuMalawi. Ndiani ava, gogo? O, munobva kuMalawi? KuZambia. KuZambia. Kwakabva nababa. Kwababa venyu. Saka bva mazoroorwa muZimbabwe? Ndiwo ndakazvagwa kuKadoma, mana baba vari muKadoma. Saka baba vakafa 72, pavakashaika kuKadoma, ndongogarawo akadani kapandaitawo vana vangu. Saka vamwe madzikoma enyu aripi? O, saka kuZambia hanzi maibva nechepapi? KuMupetawoke. Motokuziva? Handikuzivi. O, maingonzwa kuti kuMupeto. Saka chitupa chenyu chine chakatonyorwa zvese izvozvo? Yakanyorwa munhu. Hati vakazoita citizenship Pamwe dzimwe yomuno. nguva vana mai vana baba ivava vakafa, vati vakarovera Joni ndianani? Mwana wangu. Ataura kuti Semu. Same. Ndianga achitaura Semu. Semwana. Samir. Samiri. Uyu vana mai nababa vakarovera Joni vanzi vanani, mazita avo? Precious. Precious ani? Karima. Precious Karima. Nadhedhi vacho anzani? Ndivo vakarima vacho. Ndivakarima futi? O, Chenjerai anzani? Chenjerai Mutasa. Uyu. Eh. Asi Precious ndi Precious. Saka mwana wenyu andi Semu Samuel, makamupa surname yenyu imi. Alright, ima makawanikwa kwayekera kwacho kunonzi kwanikwa ngwari? Aiwa, Chevecheve vava vakangogara. Mumwe anobvepi imimi? KuZambia. Aiwa, noti baba venyu, murume wenyu imimi. KuZambia, ndokuzambia. O, murume wenyu futi ndewekuzambiyawo. Alright, saka vadzokera kuZambia? Ariko kuMasvingo, vakatora umwe. Ah, sorry. Vana ndivanombo Vanoenda kunovashanyira. Vanovashanyira wakati kwanzi ndangwara vana vangu vovatumidzira mari woenda. Zita rako? Kennedy. Kennedy ani? Du. Une makore mangani? 12. Sure. Unotamba nani? Makenias. Kenias ndiani? Uyu. Saka mutwinzi wako ndiyo shamwari yako. Unoreva nhema iwe. Sure. Ko kuchikoro? Na B. B unokwani? Gogogo B. Oh. Ko iwewe unonzani? Kenias. Kenias ani? Du. Shamwari yako ndiani? Kennedy. Ha, munonyingirana imi. Eh, wakaita namba ani ko temi yapera? Nekuda kwei? Asina kunyora ndiani? Wakanonokerwa nebhiro. Wo yakanonga kusvika muklasi. Ko iwe uyu yakanyarara nyarara uyu. Unonzani? Adiola. Uyu yakanyarara nyarara uyu. Unonzani? Adiola. Adiola ani? Mahati. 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 Mahachi une makore mangani? 9. Uri grade ani? Ndine 10. Uri grade ani? Ndiri grade 3. Iwe grade ani? 4. 4. Modzidza kupi? Chidoma. Ko iwe? Chidoma. Ko iwe apa? Chidoma. Unonzani? Dayton. Ani? Dayton. Dayton ani? Mutasa. Uri grade ani? Grade 0. Grade 7? Grade 0. 0. Oh, shamwari yako ndiani? Ndi Tuwinzi. Tuwinzi? Tuwinzi. Tuwinzi ndiwepi? Uyu. Upi? Uyu. Oho, ndiwanoenda naye kuchikoro uchitamba naye? Eh. Oh, ko iwe unonzani? Tawana Chuma. Tawana Chuma, uri grade ani? 0. Oh, modza mese. Eh. Vakafanana. Ko iwe? Ndinonzi Tawana. Tawana ani? Tawana Piri. Uyu unonzi Tawana ani Tawana? Tawanda na Tawana. Alright. Saka ndanji so that vanhu vambonyatsa kuona kuti mararamiro evamwe vanhu akamira sei. Moziva gogo, vamwe vanhu vanenge vasingazozvihwisi. So that kana mumwe munhu anga achiti hayi gogo vane vazukuru vari kuchengetwa nevana vanyatsa kuona kuti munodlei handiti mangwana mangwana chishanu haiiti kuti tinge tichiti tiinde nemi nekuti masavadha anenge achigadzira zvechechi musi weso Saturday uku kunoendwa kusvondo neni ndiye nditorikovo kusvondo yemusi wemugovera yacho asi musi weSunday tichauya tokutorai toenda kumanyenye kwacho ikoko tombondoona todzoka nemi tomaravira kuti zvokwadi anodliwa sei manyenye aya ina handimaziviwo handiti saka handisi kuti tinoenda nanani kunoendwa mapadza here ka unoendwa nepika mapadza tinonga tichanakirwa guys musi weSunday saka mavhidhiyo vamwe muchatozvimaona pamberi because tichiri kumboupload mamwe ekumashure izvozvi izvi gogo chatanyanya kumanyira kuti tada kuti vamwe vatizodzokera kundobika ihembe dzatakati aiwa reka ndiunganidzire chi mbuya vangu vazukuru ava inanambokuonai but ndakangogwadziwawo saka vazukuru 8 haisi nyore saka munovararamisa sei imimi nekubhadharira maschool fees munobhadhara sei nekutenga mauniform munotenga sei vana vamai vavo ndivo vanotenga here kana ndi munotenga Kuti ini ndine zvinhu ng'ombe kana mbudzi kana chimwe chinhu dai ndichitobetserana nana ana mai vavo vari kutotamburawo kuti vazvione zvinhu zvacho mauniform kuti vatenge so ava ava vadika mai veuyu ndivo vakambobata batawo pachidoma apa ndivo vakatombotengawo tengawo mauniform epachikoro apa mauniform ehe egreen manje uyu akanga achidzidza kune red ndiye vakanga vakuenda nayo ivo vakazokwanisawo kungochinjawo vakatengawo yamwe yegreen vachi saka vanopfeka mauniform erudzi avo yegreen egreen anopfeka red ndiani vanga achipfeka yered Uchinjanisa. unochinyanisa ko uyu wamanga muchiti aenda kundochera mugodhi kuti awane zvoti ndiani Ndidila. muform ani form 3 haana uniform haana saka form 1 neform 2 waipinda anga nei anayo zvino yabvaruka bhurugwa racho mai saka ndinayo mugodhi chaiwo kuti mvura ibudira kuti mugodhi wengoda obuda mvura Chero kuti Achichera nani? aende kusekondari akatoita zvekuchera mugodhi zveshuwa. achicherera ani vanhu Kuchera kutochera kuti awane school fees. Saka apo kwaanochera kwacho anochera kusvika abata mvura ari one kwacho anenge kwakawanda Aiwa, anotowana anobetserana naye kaanenge achimu saka panhasi vanono vaenda kunochera vari vangani vari vaviri vari vaviri ndovakautanga saka vanofanira kuupedza vanoupedza rini manje votobata mvura kana yabuda mvura Ii, ndekutozo ndekupi mati vari kuchera kupi pamvuruma kure handiti Tichati todiko toda kuzonoona vachiita. Wozi kuona vachichera toratidza vanhu zveshuwa kuti munhu ndo zvaari kuita kuti awane mari yeschool fees, awane uniform. Handiti? Nokuti vanhu vanofungwa kuti inhema. Saka Gogi! Echo! Hello! Amene kuti munofukanana apa. Mbuya itai muchindipa Simukai. Simukai. Eh, hatisimukei tichishara. Tombopinda muchi mubhero. Wafara. Amene kuti ndani anokwana. Hino uyu weaenda kuchikoro uyu vedu. Aiwa, imimi chimbopaiwo uyu. Ndiani? Imi Haana mbopuwa. matwins, matwins aiwa. Ko bhutsu aya masneaker blue aya maisa kupi? Aro. Chibvopai uyu tione. Atobhuka. Matwinzi yakatibata ndedziva ndokuribata nderivakori ndedziva. Manje iwe ndiwauchena wesima. Icho. Yela, timboona, timboona, yapinda. Hii yambuya yapinda. Yaimbe padhuze futi. Kasikana kaya. Hewe. Hewe. Kasikana kaya. Hokwani? Anokwana. Hokwani here shangu iyi? Hekwane here? Wapinza here? Unopika aiwa. Chimbozama futi iyi toni. Sunungura Ndonomupfekedza maijo. Iyi yapinda. Ndakwana. Iyi apa ihombe. Aiwa uyu anokwana uyu. Arikutadza kupfeka. Hakuna zvakadero. Iyi yandinopfeka iyi. Oversize. Kadziona. Iyi ndinokwana. Kutadza iwe. Iyi veduwe. Imwe yacho iri Pfeka zvakanaka. Usanhanikira. Apa Apa wakasota unenge une ikwana tsoka yakaipa chitokani. fani. Iyi yapinda. Pamisa pamisa gumbo. Iri kushinya. Hayi do. Shem, idiki. Ipai uyu. Ah, saka ipa yanga apinza uya. Ipa yanga apinza. Mbozama. Nema. Uko kumberi uko hakuna kusunungurwa. Imi anokwana yakati tinozongoshinyidza isingapindi vanhu ve. Ah ah, mira. Wakatsika uku. Kumberi uko sunungurai chaiko wozotanga kuisa. Na imi. Idiki. Ihombe. Wapinda wani. Wauchizile here kuisunungura. Haina kushinyera. Haina kumboshinya. Chigumwe imi chigumwe chiri apa. Chakati ndi. Ichi chigumwe ichi. Uri kusha uri kurwadziwa. Ah, iwe uchati iwe uchigwadziwa. Aiwa. Haufambi. Mira ndona. Aiwa. Eh, Yakanaka. Uchiti kudii? Yakanaka. njepa chaiko. Saizi ipi? Eya. Eya. Gogi, tiri kusvondo. Saka zvatingangoita kungoti munongowana anokwana ndinofunga ndo zvinoita. Anosara Iyi machira nemashitsi iyi amene mozodai kuvakomana muchidero mafuta avo vapei zvinonokwana aa saka gogo ngatibatsire kutarisa because kune dzimwe hembe dzichaita doko angakwana ichi pano ndiani hapana ungakwana ichi chitoko ichi Chitoko ichi. chitoko zvimwe zvisingakwatodzokera nazvo ngativashayanise zvakanaka vanorwira chiregai ndikupei ini ndoga ngatitangei zvisingagumai green oil nokuti kune vamwe vachashayiwa tione chimbo hembe chimbondipai ndigoshayanisa inini Ah. Ndi mwana mudiki. musikana uya aripi ndimwe wausi musikana here Uyu adhiona. chokwana ichi ichi hachikwani ichi oimaekera zvinodzokera ngazvidzoke uko Chimbomira hanzi muno. uyai sure uku uyai sure zvinoda kukupai ndoga nokuti kune vamwe vachashayiwa kune vamwe vachawa rei matwins ari kupi twins audzo mutwin uyoyo anopfeka masokisi ewhite kuchikoro ndiani Asikana. ii musikana wachena uyu. Pfeka hembe dzenyu matwins. Icho cheka chapindira ai Ah, musikana ndiwo waita wese. Ah, wapinda wawina Wapinda machena. Ah, wawina muzukuru wachena zvembuya Come on. ngatimbotaaata takadai kune vamwe vachashayiwa zvokwadi Aiwa. hapana dzechinde uko mutwins mbuya Chimbopfekerai, chimbopfekai tione. Pindai mufashion, pindai mufashion, pindai mufashion. Etso! Wazviona here? Wazviona here? Wazvezveudza Tony. Wazviona here? Zvezveudza. Wazviona here? That's it. Icho, icho. Ayo, mukuwaze mbuya. Ndakuzwa zvakanaka. Kupfeka label. Hayi label, and kari smart. So smart. Oi. Chitoko toko bata apa iwe. Ichi ndechemusikana ichi. Oh. Zvitoko zviya zvaenda kupi chiya chiya? Iwe inda kudivi kuti chakuposha. Ndechemusikana. Chakuposha oh. Awo. Magero. Musikana. Ah, vanokufila. Vanokufila gore rino. Kukufila kuti fi. Tauro rokugezesa. Chichi ndechekuvatisa oh. Ah ah. Kana kotonhora. Oi maekera. Oh. Matwins. Wotarira vamwe vachazivi zvokuita neupenyu. Handizivi kuti muchaita dhuku yeva muchaita keteni. Ah, oi maekera. Ambuya vanogona kupinda mudhezi, hamupinderi. Ringaita mini? Ipfupi. Ipfupi. Saka reteni. Kuna musikana rizizi guru. Yeso! Ah, come on. Ii, Ndokuchibata neruoko rune simba. Ah, Ndokuchibata neruoko rune simba. Ndechemwana. Ndokuchibata neruoko rune simba. Ko muti Davidi nasineiko nhai Michael? Bata neruoko rune simba. Vakaribata neruoko rune simba. Ah, Vakaribata neruoko rune- Ii, ndokuti- Ko pane mumwe uya uya ari papi uyu? Vakomana vazondiconfuse. Ndakuti uya kuseri uchashayiwa zvinhu nekuda kungovanda museri mevanhu. Hau wakaita sei? Akandiomera zvokwadi naMwari. Uyu mumwe muti kunzi vaendepi? Ndinotombobatisa avava. Ah, musikana. Ah, musikana apinda Ii, mashena. vakamubata neruoko rune simba. Ah, chakachitoko. Wekachikodo. Vakaribata neruoko rune simba. Ah, vakaribata. Chitoko. Chitoko. Ndechamudiki. Ah, kachinto. Madzividzi pane mwanda pashoti nesheti. Aiwa. Mashetsi acho akafanana. Pane wamapa. Ah, pavakomana vasipo ka vani munoona kuti kune uyu shoti ka kune vanhu saka matada kuti mukomana asipo veve vapuwe. Ngaabvise iyi atore iyo. Saka mukomana asipo opuwa iyo. Ehe. Hatisi mazviunzwa mbuya. Wazvihwa mutwinzi ka. Chitogara wabvisa. Mofananidza. Dzakafanana. Upi? Hatsi hakuna manje ari kuida. Aiwa. Ari kuida guys metoni. Hatidi Iwewe zvazvakanaka. Idzi dzine malebho akafanana vose vari two. Tona una imwe yewhite here? Iyo dzakafanana neiyi. Yakanyanya kuita two white ndofunga ndosaka ari kuida. Aiwa, angavabvise dzifanane chete. Ngadzifanane iyi ava. Ava vaya vaya moapa. Iyi hamuoni kuti rati vadhiresi Dzine vauri. dzine maoko marefu. Muregei anayo. Muregei akadero. Oi mozopa vasipo. Oiwe. Vasipo. Vasipo vakareba sei? Anokwana dhila. Hapindi. Form 3 apuhwa kana apuhwa matirauzi vanokwana vakomana. Kana kuswapa kana mazosara moga. Musikana. Vanozoita nharo ava ndovaziva. Ava. Imimi chimbombirai muri apa. Mahombe aya. Munopa Saka tione mazibhurugwa. Saka chitorei chichipai aya. Motora aya madoko. Chitorei iro mupe. Eh, iwe a a iwe une sheti yakanaka kudarika uyu. Iwe ndiwo pinda apa. Ha, zvakaoma kudhira nematwinzi Mwari. Matwinzi anotemesa musoro. Hey, ehedeki chidoko. Asi matora chisicho kana. Iroro iri unokwana iri. Tonoti hapana doko pakati pawo here. Ugozoshara kuti ndiripi doko. Aiwa, aya ngati pasi pa vaviri. Icho hachinambowana chakangonyarara icho. Chipi? Ichocho ndo chinokwana iroro. Ii veduwe pane chimunhu chipfupi pakati pavanhu tiri ava. Uyo oiwe. Tawanda. Uyu ndine zvimwe zviri apa zvandikuchengeta. Handichada kuzopa. Musikana mbuya munopinda here apa idoko. Nawe musikana waendepi? Ko waendisepi zvinhu? Wo muri kuita muchikanda uko. Ah, kauchatorovha kuchikoro. Iri nderechisikana asi manje. Asi kana mukomana achida anongoripfeka. Rinopfeka kana rechikomana achida here? Eh. Iri nderechikomana iri. Ndechipei icho ndigoshara kuti ndopani. Ivo vasipo. Yes. Tingalingali, meza na Belinda, kana njauya, kana njauya, eh, kana njauya. Akambopuwa kepesi ndiani? Iripi kepesi yacho? Akaidzosa akati idiki. Kusakaiswa ipi? Era. Nguva singaidike. Iwe, haya, vana vekufila. Kadiki. Vasipo. Vasipo. Ndeke Kadiki. Kadiki. Kadiki futi kako. Oi. Kasikana. Haya. Isiketi. Ah. Ndofunga pauchawacha ekera ine yakazara. Laini kai. Haikona kungura. Ah, vakwanisi gogo vanopfekawo apa. Juzi rakanaka. Ichi chitopu. Mbuya. Munozoisawo muzasi amene ikoko kana machikoniwa moyekera. Ei, mwana achena. He? Taso wapinda muchitoro. Izvo. Blouse. Muri dai kwamozoisa chinhu muzasi. Tati vedu ya iwe mutwinzi wandapa jini guru chindipa majini aya ndikupe jini svinu iri ndipewo majini ese aya iri ndo rakanaka iwe wana reblue iwe wana jena wasviwa zvokuzoti ndonzwa kuti vanhu vakanga vachirwa pamigodhi apa vachigwira matirasi handipotodi kusviwa ukona ndiguri chinhu chikuru haya susi Adiola tichadi kuona uchirovha kuchechi. Udza vamwe Anenge kuti Mwari wakanaka. Mbuya opindira munopinda ndi hatisingapindi mopachisikana. Ava ndinovapa ndoga vakomana ava. Ndiri chisikana. Ndiri chisikana. Unongova musikana yoga pano. Ndiye nyangu akapfeka chinenge. Amene vanozomupa muzukuru. Chidoko. Guys, ndichiona manje kuti apa ndikapani. Tione. Mabaikira apa chimbobata apa. Ndichirega ndambonogeza vanhu vangu. Ko makuinda sei tisina kunamata maidho? Tichakuingi. Made Gireyi afanana. ndakutofunga kamadhiri ekugeza. Nonga iwe. Tapedza here program. Zvibhutsu izvo zvisha mbuya munokwana. Zvibhutsu. Bhutsu mapfeka one seko kuku. Imwe yacho yangwana. Bhutsu ndeyani? Chidoko chinhu ichi. Chidoko ichi. Ichi ndechechisikana. Andepi musikana uyu? Ha Diola ndiwo wapedzego. Tasoti manje makuru motosunga muchiune. Eh, hama zvoti haapindi kumadhuri. Haasi makuru here? Vakamira sei kunene? Ava vanawo ava vanosunga mosunga muchiune. Uchibata iwe. Uyu ndiye akaita mupfupi. Newaiti unopona. Unopona. Adila anopfeka. Chero dhila anokwana zvoti. Asipo. Eh. Asi kachirega tipe Dhila asipo chai. andika. Ndikawana dzimwe ndouya nadzo andika. Eh, imi makatosvutura zve imi. Makanyura. Tena asina mbopawo shuta Vasipo anosungwa. vahombe. Uya wambona kana chibhurukwa chekusungwa here muchiunacho. Asipo ahombe. Saka tozonotarisa mumazekera takasiya kuti hatikuwane zvimwe. Vasipo vahombe. Chakaita chichi. Mutwi naona yekirimu o ichi. Shuwa. Rafara iro haranyenama. Ah, ichi chakatobvaruka ndechechisikana chozotambisa nacho bhora. Kamavhesi aya ndoita sei? Pai vasipo. Zvidoko. Zvidoko. Ndouya ndichaziva kuti wandapa zvishoma ochi oiwe. Imo pasipo. Matwins maona zvakaoma. Ii, maita basa chokwadi vanhu vaMwari. Mwari akuonei pese pamunenge makagara. Ave nemi chochokwadi. Ndanga singazivi kuti ndingasvika pakadai nhasi. Ndokutendai ndoti Mwari shuwa. Haa. Haa, ngana mumwe achisvora, aa achiti kwai Mwari hakuna kudenga. Imi ndimi Mwari wacho. Hapana umwe Mwari futi anopfuura imi. Imi ndimi Mwari wacho. Watinga tichiendera kuchechi kunomira kuya. Shoko ramunenge muchibudisa muBhaibheri ndiye Mwari wacho, ndiye muri imi. Hapana Mwari watinoona kuti straight kuti uyu ndiye Mwari. Aiwa, Mwari ndimi. Ndinotenda chaizvo. Amen. Sure. Ndinonyora zvinonakidza. Ndinenge ndichiteerera ticha. Nana Vaita basa vatipa hembe tachena. Alright. Iwe mutwins taura tiwe. Vaita basa vatipa hembe tachena. Dzakanaka. Dzakanaka? Eh. Wafara zve. Ai waramba kuti achiname iwe musikana uya unyuture uchitari. Wadi wamborova repingi riya riya dai wanyutura mhani iwe. Eh? Wagonisei repingi riya? Mwachena. Ukona kuzama. Unongobata uchikanda sei? Eh? Chisiya pasi zvimwe izvi. Uinde pamusoro kudai. Uvaratidze kuti pose pose. Zvokuseka iwe. Eh? Zvakwana here kuda tachingokupa zvinhu zvakakurisa kana zvausingadi. Laza anokura. Amene zvozoda kuswa bhatani. Tony. Alright. Aiwa wapinda. Kana zvasvibawo munowacha ana matinzi. Dai chigara chidarika ipo panapa. Chitenda chitaura uchitenda. Vaita basa vatipa hembe. Dzakanaka. Iwe chitaura. Taura. Maita basa matipa hembe dzakanaka. Maita basa matipa hembe dzakanaka. Mutivigire bhutsu. Size ani? Size 1. Eh, nechii futi? Neuniform. Nechii? Mabhegi. Mabhegi, hamuna mabhegi. Oh. Anouya andika. Anouya anditi chiuya kunako. Uya. Touya nawo andika. Chinyarara. Chitaura iwewe. Maita basa matipa hembe dzakanaka. Muuye nebhutsu nehembe. Size ani? Hauna bhegi yekera. Unoenda nechine purasitiki. Rega uchema daito. Saka munovaisira pai vachienda kuchikoro mbuya? Mumapurasitiki mupaper bag. Unoenda nechii nembuva iri pai? Ndoenda nebhegi. Nebhegi. Saka asina bhegi ndeuyu. Newe hauna bhegi. Nani asina bhegi? Neni. Newe matunza muna mabhegi here? Havana. Sike iwe wakatengerwa nani bhegi iwe? Namama. Wavo vamwe ndo vasina kuzowanawo mabheke. Saka mimi muchingotarira vachingoenda saka mimi makaisa pai? Mapepa. Mapepa. Mumwe mbuva. Saka bepa rako rembuva riripi? Manya anotora tione. Chimanya anotora bepa rako rembuva tione. Chimanya. Chimanya imi munotora mapepa embuva. Manyai tisataenda. Chimanya chimanya ndozvinoita munhu akangwara. Chimanya anotora bepa rako rembuva mutiratidze. Chinda unotora bepa raunoisa mupako. Unzi kuchi? Mupako. Washaya bepa rako? Tarwana. Saka une wakaisei? Chibage muchionepi? Mangai. Mangai saka zimatobika. Aiwa sasa. Mozobika. Wewe ndio une bheke. Horaiti. Iwe rako riripi bepa? Ndione bepa rako iwe. Haridonhe riri. Iwe riri rakapetwa. Riri rakafoldwa wena. Wotoratidza kuti saka rodero wodii wodai. Wotomanya. Woda kuchikoro. Ko mvura wodii? Munochera. Unoona chigubhu chigubhu. Chigubhu chiripi? Unongononga. Aiwa chiri mumba. Mai unotora choni. Iwe! Malunch box. Guys, mumwe munhu achitoshinya kutoti zvinhu zvangu zviri kundiomera guys. Mozvionawo here? Eh? Uwe une wakaise iro kwazviri vhinzi here iwe? Une wakaise. Unoisa nechipadivi. Iwe rako riripi saka dii? Ndo iro rakatogwara uno. Oh, wakutondipa saka ndienda nawo ndonoisa hangu mumbu yangu. Naiwe. Ndachishaya. Bhutsu idzo dzisina kukwana uya akwani here uya? Ndokwana. Akwana ungatodziclaima uyu. Iwe unopfeka size ani? 5. Saka size 5, size ani? Mutwin size ani? Size 4, size 5, size 1, size ani? Size 3. Size 3. Saka size 1, size 4, size 3. Hayi bo, haudaro unouraya bhutsu size 6 or pefi pana pefi. Oi mbuva dzenyu mabheke enyu masatchel. Satchel for the people. Alright. So iwe wati size ani iwe? Ona pefi. Iwe wati size ani? 5. Size 5. Iwe size ani? 3. 3. Iwe Size 1. Size 1, ma size 1 maviri. Ko uyu umwe wayandepi? Size 1. Size 1. Ko uyo? Size 4. Size 4. Taura. Saka masize 1 maviri. Matatu. Matatu na uyu. Eh, newe. Saka masize 1 matatu, size 3, size 4, size size 5. 5. Inini kana manje ndida kutenga shangu kuti achokwadi ndakazoti ndadiscover kuti patinomboisa maschool shoes kazhinji kachoni idzi dzekutse dzakaita grass shoe kuti achokwadi ka dzokasira kutsemuka. Saka ndakazari yeblack. Mapampa. Ehe, mamwe akadzi manorth star so because nedistance anofamba kuzoonekwa kunoko anogara. Chiuya kuti bhabhai vanhu yekera chii bhabhaisai vanhu vaindepi uyo kuyekera uyu matwins guys mwadei vakandikomboroni matwins kuya kuno mutwins uko mukuti hiya muwazviti vanonetsere iwe uyu mwana wangu uya kuno. Oh, picture kuti toreiwo zvepikicha vanhu we nevana vangu.